Ngativerengei nzwisiso iyi. Vatarugarira. Verenga ndima iyi ugopindura mibvunzo inotevera. Saka tichaverenga ndima inotevera tobatsirana zvakare kupindura mibvunzo inotevera. Chitaurirwa sembari dzokumusana. Zvaida kuzvionera pamhino sefodya, kwete kuita zvokuudzwa. Mudunhu raishe munyikwa, muraini rekwagandidze kwagutu, mune imwe hurudza inonzi vatarugarira. Vatarugarira nemhuri yavo havagarire maoko. Pamusha pavo panodyiwa pachigutwa. Zvokudya zvakati tekeshe pamusha pavatarugarira. Chese chavanodya vanochibudira ziya. Vanorima zviyo, mabarwe, nzungu, nyimo, mhunga nemapfunde. Mai Tonderai, mudzimai wavo, vanofumobata jongwe muromo zuva nezuva, vachiita mabasa epamusha. Vanobatsirana mabasa aya nevana vavo, vanoti tonderai, farirai, farai nashumirai. Mhuri iyi inoshanda zvinonwisa mvura, vanozongozorora musi wechisi unova china. Mabasa ose anoitwa pamusha apa anoitwa nemunhu wese vachibatsirana. Vanoziva kuti rume rimwe harikombi churu, zvichireva kuti ukaita basa uri wega haubudirire. Havanei nokuti farirai nashumirai vasikana kana kuti tonderai nafarai vakomana. Vose vanoita majana okufudza zvipfuwo, vanobatsirana kutsvaira chivanze, kubika, kuwacha, kuchera mvura, kutsvaka huni nokusakura mumunda. Vose vanogona kusunga mombe, kurima, kutyaira mombe nokubata gejo. Vatarugarira vane zvipfuwo zvinoti mombe dzinodarika 100, mbudzi 70, makwai 60 uye huku nemadhadha ifararira. Mombe nembudzi zvinovapa mufudze, nyama nemukaka. Makwai anovapa mufudze nenyama. Huku nemadhadha zvinovapa mazai nenyama. Vanotengesa mazai vachiwana mari. Vatarugarira vane tsiye nyoro. Vanopa vanotambura zvokudya nezvokupfeka. Vanobhadharira nherera 3 mari yechikoro. Mhuri yavatarugarira inorima mumunda negejo. Vanowanzosunga zvipani 2 kana vachirima. Kana mumunda mavo mava nebundo, vanorikovhora nechikovhoro, vozotevera nemapadza vachisakura bundo rinenge rasarira. Iheki mumunda mavatarugarira munguva yezhizha. Kana vakohwa vanoita humwe yekupura chibage, zviyo, mhunga nemapfunde. Unoona huruva richiti pwititi, vanhu vachipura zviyo, vachiimba rwiyo urwu. Zviyo zvaibva mbuya, isu tanyara kupura. Zviyo zvaibva mbuya, isu tanyara kupura. Zviyo zvaibva mbuya, isu tanyara kupura. Zvinongoda kuzvionera pamhino sefodya. Pamusha pavatarugarira panoyevedza, uye pazere zvokudya zvekuti panonzi pava mutodye chipi. Sarudza mhinduro yakakodzera pane dzakapiwa. Taverenga nzwisiso inotevera, takuda kuchipindura mibvunzo yatiri kubvunzwa. Ndiani hurudza yataurwa mundima? A. Vagandidze. B. Vatarugarira. C. Vamunyikwa.
D vagutu. Taona kuti ndivatarugarira, saka ansa yedu ndi B. Zvinorevei kuti hurudza? Hurudza murimi mukuru. A. Munhu anozikanwa pakuba, kwete. B. Munhu anozikanwa pakuveza, kwete. C. Munhu anozikanwa pakurima, hongu. D. Munhu anozikanwa pakuvhima, kwete. Saka ansa yedu ndi C. Number 3. Vatarugarira vanogarepi? A. Kwagutu, hongu, havagari kubwera kana kuzaka kana kuchipinge. Vatarugarira vane vana vangani? Ngatiti tarivara kana takangana kuti vane vana vangani, tinokwanisa kuzviwana parutsara rwuno. Vanobatsirana mabasa aya nevana vavo vanoti tonderai 1, farirai 2, farai 3 nashumirai 4. Saka toti vane vana vangani? Vane vana 4 kana kuti vana. Ngativerengei maanza atapiwa. 10 kwete, vana hongu, 3 kwete, 2 kwete. Saka ansa yedu apo ndiani? Ndi B. Pano ansa yanga iri A kwagutu. Zvinorevei kuti vane tsiye nyoro? Kuva netsiye nyoro kuva netsitsi. A. Vanoba, kwete. B. Vane mahobi, kwete. C. Vane tsitsi, hongu. D. Vane utsinye. Saka ansa yedu ndi C. Zvinorevei kuti havagariri maoko? Zvoreva kuti havazisimbe. A. Vanoba, kwete. B. Vanoshanda, hongu. C. Vanopema, kwete. D. Vanofara. Saka ansa yedu pano ndi B. Nderipi izwi riri mundima rinoreva madzoro? A. Kurima. B. Kufudza. C. Majana. D. Humwe. Majana. C. Ndiro izwi rinoreva madzoro. Izwi riri mundima rinoreva mwana akafirwa nevabereki ndi A. Mujana, kwete. B. Vanotambura. C. Tanyara. D. Nherera. Ndi D. Nherera. Ndezvipi zvipfuwo zvinovapa mazai nenyama? Huku nemadhadha, hongu. Mombe hadzina mazai uye mbudzi hadzina. Mbudzi hadzina, makwai haana. Mbudzi nemakwai hazvina zvakare. Number 10. Vatarugarira vanorima mumunda sei? Vanoshandisa chikovhoro. B. Gejo. C. Hara. D. Badza. Pakurima vanoshandisa gejo, nekuti badza ndere kusakurira, chikovhoro ndechekutimbinura ivhu rinenge rakaoma pamwe chete nekubvisa bundo rinenge riri mumunda. Hara ndeyekuhara bundo rinenge rabviswa rinenge riri mumunda. Saka pakurima tinoti vanorima negejo.